Sen ano Murias Babu Maxen ano tukupindwa news padesk dzirikutiudza kuti right now chakatuchaya right now Chiwenga VP Chiwenga zviri kunzi vamuka nhasi vakapfeka uniform yemasoja and vapindira paState House muna Mnangagwa. Vane convoy yemasoja, vane mamilitary trucks ari kunzi anosvika iwo 7 military trucks ari kunzi anosvika iwo 7 which are being commanded by Mufira Pamwe, who is a Brigadier General. Mufira Pamwe ndo ari kunzi vana retired General Chiwenga kana Vice President Chiwenga. So zviri kunzi vapinda paState House ndo information atinayo. So what's happening right now, zviri kunzi mangwanani ano muri yeZimbabwe VP Chiwenga na YeMasoja Mnangagwa vapinda in a secret room umo mauri kunzi they are holding talks. So tabvunzurudza kuna Comrade Choga kuti imi Comrade Choga tiudzei kuti chii chiri kuitika na Comrade Chiwenga nana Mufira Pamwe nana Mnangagwa. What's happening? Because in this meeting muri yeZimbabwe zviri kunzi only 2 men have entered in this secret room paState House, which is Mnangagwa and Chiwenga. So tabvunza comrade ndobva vatudza kati no zviri kunzi izvo chiri kuitika nechekuti Chiwenga is now giving pressure to Mnangagwa. So these talks are part of that resolution, but the pressure is the military trucks. Zvauri kuona iwewe kunzi papindira 7 mamilitary trucks, and there is a Brigadier General who is with Chiwenga, and ari kunzi is representing other more generals vari muarmy. So hamuna kumwe kwamungagona kunzwa zvinhu zvakadai somuri yeZimbabwe kunze kwepanapa toita ma-investigations patopindura because nyaya dzakadai so zvongoitika zvongopera. Mozart ZBC will never give you this kind of news. So isusu tinokupai news idzi because tine vanhu vari mukati. So chichiri kuitika, so pressure iripiwa Mnangagwa ndekutoti uri kutoona iwo mamilitary trucks ari panze, uri kutoona iwo zviri kuitika zviri panze, and nyaya iri kunyanya kusimudzwa manje remember Chiwenga pane paakambogwara zvekutonzi mukomana waakutofa. It was it 2021 or 2022 ndobva azonoponera kuChina uko. So nyaya iya muri yeZimbabwe inyaya iri kunyangadza zvisingambobviri right now pamatalks aMnangagwa naChiwenga. Nyaya iya zviri kunzi pakadzoka Chiwenga paya akatowana kuti vana Mnangagwa vanga vatotenga coffin rake vatoronga his funeral. Ndo zvakavhundusa Chiwenga kuti imimi mamatotenga coffin maiziva kuti ndinofa sei. Zvinova zvinonzi Chiwenga angoudzwa kuti no, but tasaona condition yanga uri tasaona wanga waonda zvakadai so we assumed. So Chiwenga ari kubatanidza nyaya iyo manje achiti no, imimi vakomana mamagara makatondirongera kuda kutondipfuudza, imimi vakomana mamagara makaronga kuda kutonga nekusingaperi, ndosaka makanditamba iyaya. So now taakunegotiata now from this angle kutoti iniwo yasvika nguva yangu muna 2028 chivomirai zvamuri kutaura zvemuna 2030. And then Mnangagwa's argument muri yeZimbabwe ndeyekuti Mnangagwa anonga achiti no, inini I don't have a problem with you, hauna kumbondinzva chero ini ndichibudikira nchiti Camp 3 kudii, but it's a democratic country. So the people who support me, the people who think I'm doing good and I have to be in power until 2030, they are allowed to do so democratically. And if they go ahead and win the masses of Zimbabwe, or go ahead and push this bill number 3 through the parliament, if that's lawful, then it's okay with me. I'll just do what people want. And this kugwisa Chiwenga, no argument yaMnangagwa, but Chiwenga is not buying it, which is the reason why he have showed up at State House in a military convoy to give Mnangagwa pressure. So talks ari kuitika tiudze mcomment section totevera iri kuti kana matalks apera tozoda kuzonzwisa kuti so what was happening. Of course it's a secret, but hakuna secret inotadza kupoya. Varipo vanotozobvunzurudza, vonobvunza Chiwenga wacho kana toita sei vozonzwa information. So tiudze mcomment section kuti toitevera here nyaya iyi, toramba tichiinvestigata nyaya iyi tichikupai news. Stay tuned, stay subscribed. Tinotenda nekuona video.